Vashandi vandoita pano ndakangoona hangu kufamba ndikasangana zvakadai. Ini ndakangozvivandudzawo kuti ndikagadzira jeki raishandiswa kudhara pamaroro nendiro nehadhi dzemuti kuti ndione kuti ndidzoseredze chinyakare chekudhara chaishandiswa ndiro kuti kunoora kuisa ndiro yako izvi zvakanakira pakuti ichi hachiiti nguru kushandisa ende hachifi. Vanhu vanoshandisa zvizari inoshandawo kuisa doro kana mahewu, ichi chinoshanda kuisa shuga kana mahewu kana mukaka zvese zvinosiyana nezvisimbi. Zvataishandisa zvisimbi zvatinoshandisa zvisimbi zvinoita ngura zvangu ndoona panike zvakangonaro chinoshanda ukaisa sadza umo harishishi ndakaona ukachishandisa. Basa rezvivezwa zvedu zvemiti pfungwa yedu iri pakudzodza chinyakare chedu kuti vanhu tovaratidza kuti muti hauzwani kunongobvira chete kana kuti unongovaka imba, asi inzira yekuti tiedze kudzoredzera vanhu vaonekwa ndiro dzekuzoshandiswa nemasichiteki. Kana tagadzira basa rekudaizwa tine pfungwa yekuti vanhu vese vangodzidza kuona kuti muti wakakosha unotibatsira zvivezvohari, mandiro, makapu nematurai. Nzira yekuti munhu wese angodzidza kuti chinodyirwa hazviro kuti muti haushandiswe kana unongopiswa chete. Pane pfungwa yedu kuti chinyakare chedu yaishandiswa chanambuya nana chaminyuka chidzo. Pakuveza munoveza sei apa? Munosenzesa mushina here pakuveza? Ya, tinoshandisa lathe machine asi tosodhizaina nemanual. Kukura kwamuri kuita venyu vana muri kubereka muri kuvadzidziso here kuita basa rakanaka? Ya, vachiri vadiki asi tarisiro iripo ndekuti vadzidzisewo nevamwewo vakatitenderedza ndivadzidzisewo kuti unogadzira chinhu chakanaka kusvika pakudai so unokwanisa kuwana upenyu kubva kumuti.